Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kukushingamidzai kwatiri pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyabucha kukutendai netsigrace yamuri kutipa tikuona muri kusubscribe muchilike muchiramba muchikomenda zvakare. Ndofunga kune nhau zhinji dzinoitika matigere mumafamilies dzinoitika mumachechi asi dzimwe dzacho munenge musina ruzivo rwokuti tingadzisvitse sei kana kuti aiwa tingazive sei kuti kana zvichinge zvaitika zvakadai panofambiswa sei kuti nhau idzi dzigadzirike. Nhasi tati aiwa regai tiende kuna mazvikokota Apostle Monalita uko kuti mukatipa nhau dzenyu mibvunzo yese inenge ine mhinduro. Saka tati aiwa regai tinzwe kubva kuna Apostle Monalita nekuda kwemimwe mibvunzo yandisingakwanise kuda ansa inini inotoda ivo Apostle vachizvitaurira vari vega. Apostle makadii? Ndiri pangu Elizabeth, wakadiwa? Aiwa ndiri nani. Riri sei basa raMwari nebasa remudzimi yedu? Mabasa ari kufamba zvakanaka aya. Ari kufamba zvakanaka. Vanhu vari kusunungurwa uyewo isu tiri kuchengetwa. Munaika. Nacho chando ndikutoona nhasi makatopfeka muna kana juice. Ndo ndinofarira kai. Nakungoti maybe kasama. It's warm winter. This year vanhu vanoti kwakatonhora kavanotonyeba. It's warm winter, kwanga kuchiita kakutonhora manheru zvingori naniwo kotonhora early in the morning, but starting from 7:30 kune kwakutodziya masikati kotopisa. Saka unotongoona kuti vanhu vakangojaira kuti winter hawo unoona wakawirikidza mutauni, but it's warm winter. Yes. Aiwa tinotenda Mwari. Kana ndofunga izvezvi tumwe tumajombo tazvombona topfekwa nevakadzi muwinter chaiyo this time hatuna kunge twabuda, hakuna unyanya kutonhora. Aiwa hakuna ini kana hita chaiyo naumboisa. Ndinomboita hita on this winter. Aiwa totenda Mwari. Apostle ndofunga kune mhuri yatakataura nayo munguva yapfuura vachitsanangura kuti tine dambudziko ratakasangana naro asi kuti tiwana anonyatsotibatsira chai zvakatiremei nekuda kwekuti vaitsanangura matambudziko ekuti kwavaifamba vainobata kuti zviri mumusha hazvisi zvenyu asi ndezvematateguru ari kufanira kutoti mwoyo yavo ive yakanyatsodzikama kuitira kuti mubatsirike pamatambudziko aminawo. Tingati Apostle matateguru angakonzeresa matambudziko mwoyo yavo kana vakafa zvichida vakafa zvisina kunaka, zvichida vakafa vakasaroverwa makuva, zvingakonzeresa here matambudziko kumhuri igere mugeneration yaiko zvino? Izvozvo zviriko Elizabeth, zvokuti kana pane zvinhu zvisina kuitwa nenzira yakanaka kumadzisekuru edu zvinodzoka futi. Zvinodzokawo through maybe matambudziko akasiyana siyana anogona kusangana nevanhu mukati medzinza zvekuti vanozofamba. Kana vafamba ndokunge pasina atosvikirwa natateguru wacho wachitotaura anditi zvakati asi vamwewo ndokuti vanogona kuzoti vatofambawo vachida kukonza kuti chii chiri kuitika. Vanhu vanenge vari kungochinjana kurwara dzinza rese zvisiri kunzwisika, kana kuti vanhu dzimba hadzisi kumira zvakanaka, chichi mabhizinesi haasi kufamba, mabasa vanhu havasi kuwana mabasa. Handiti ndopavanogona kuzonzwa nyaya idzozobuda. Taiwa gadzirisai pakati. Ndiri kurimemba imwe family yakambouya mweya ukatoti makaguma rini imimi kumbonotsvairawo kwamakaviga madzisekuru enyu madzibaba enyu. Ndobva vati takaguma kare nenyaya yeyo vabva vati tenge tichitya nekuti kune vanhu vakashereketa pamakuva iwayo. Saka
vakatoudzwa zvekuita nemweya handiti tichiitai zvakati handiti mugone kuti musvike handiti kunzvimbo iyoyo. Kune vamwe wokuti vanogwa vachiti isusu manje vakawigwa kana kuti kunze handiti kwenyika isusu hatichakwanisi kana kuti kudzokera ikoko. You see things like that. But pane zvinoitwa chete. Ivhu iri rinotaura Elizabeth irori handiti ivhu iri rine simba rezvakawanda zvekuti kana pane zviri kunetsa izvozvo pane zvamunoita chete paivhu irori panze nemvura handiti muchitaurira kuitira kuti hondo dzese dziite sei dzigone kuzorora uye mweya yavo igone kuzorora nekutambira kuziva kuti aiwa pwere dzedu hadzichakwanisi kusvika handiti patakawigwa asi spiritually we are connected handiti nekuti pane ushereketwa zvechokwadi Elizabeth mukati memadzinza wokuti kune vamwe vanhu wokuti vanototaura kuti apostle inini kuti ndichatsika handiti pakawigwa vabereki vangu hazvichagoneki ndikatotsikapo kutofa straight handiti nezvakaitwa. Saka pane zvinongoitwa chete handiti nemvura chaiyo handiti paivhu irori munhu achitotaurira handiti spiritually ndo yakakosha kuti munge muri connected handiti mazuva ano apostle zvichiriko here zvekudzora matateguru mumusha? Dzanga tidzorei sekuru ndo vaiva tateguru ndo vaichengeta dzinza kana ndo vaichengeta mhuri. Zvichiri kuitwa here zvekudzora mudzimu mumusha? Zvanga zvamboda kuti nyararei handiti kumakore ati pfuurei but ndakuona futi kuti iko zvino vanhu vadzoka futi nenyaya yekuti vari kuona kuti zvinhu izvozvo kusachenura makuva zvine matambudziko ekuti hama dzedu dziri kuzoenda dzichinomutswa kutoita zvikwambo nevatorwa handiti nenyaya yekuti makangoviga bva mangosiya zvakadaro kuti haisusu taakunamata chichi asi nenyaya yesatanism yanyanya vanhu vari kutumwa mumakuva handiti kunzi enda iwewe ndiri kupa mushonga guva raunenge wanzwa mwoyo wako uchitodavira iwewe chibva wanyora zita remunhu iyeye pasi handiti chibva wamoritofukunura chako kutodhiga magravhi waya onzi enda unotore kabhonzo kechigunu enda unotore chakati handiti chaunonoona ipapo handiti vamwe vari kunzi enda unotore ivhu kumakumbo nekumusoro nemasideways wouya nazvo. Saka hama dzedu dziri kutoshandiswa isusu kana kuti vabereki vedu vanogona kutoshandiswa nevatorwa handiti nenyaya yekuti hatina isusu kuvadzora mweya yavo mumusha kuti vagone kunge vachibatana maspirits avo nematateguru maforefathers aya nokuti ndo anozorwira kuti kana mutorwa akada kusvika paguva paya paya achida kushereketa achida kutora zvaari kuda kutora kuda kuita hama yenyu chikwambo imimi handiti hazvishandi anorwiswa handiti anorwiswa zvekuti anobva ipapo achitiza kana kuti anotonzwa hana yake kurova zvekuti anotobva uchienda pamakuva aya asina kugadzirwa handiti ozonotora. Saka kurova makuva kwakakosha zvikuru handiti kwakakoshesa. Pane vamwe vanobvunza Elizabeth kuti kuvanhu vetineti tinozototi avo vakatofa uchitobata mabasa akaipa handiti vanosanirwa here kuti varohwe makuva handiti pane zvinoitwa yesi vanorohwa makuva but pane zvinoitwa handiti kuti iwe tiri kungodzosa handiti part of mweya waMwari wakaberekwawo nawo wanga wakanaka but mabasa ako ese iwewe awakazenge waakuita kwete handiti ngazvibva zvaenda ngazvibva zvasarire muguva imo. Ndo zvinoitwa pavanhu vakanga vachibata mabasa akaipa makuva avo anosanirwa kurohwa kunze kweavo vanenge wazvisungirira handiti ndo wekutoti avawo kwete handiti zvinonzi havana kufa nenzira kwayo havasanirwa kurohwa chii
makuva handiti saka ndizvozvo zvacho zvinoitwa even vaya vokuti vanenge apondwa handiti handiti vanovigwa zvakanaka vanhu vaya vaya asi pakurova makuva panototaurwa zvinotaurwa kuti aiwa tiri kuti mweya wako wakanaka wakasikuonaona Mwari nematateguru ndiwo ngaudzoke asi mweya wokufa uchishungurudzwa nekupondwa tiri kuti mweya wawo ngaudzorore nekuti hatisi kuzouda zvefuti kuti zviitike mukati medzinza saka zvinotaurwa zvokungorova makuva ngoti hey tiri kudzosa pane zvinototaurwa according nemafiro amunenge muchiziva akatiita munhu upi iye yes uye nemabasa ake ndofunga kune mamwe mafamilies apostle izvezvi vari mubishi kana kuti vari kutonetsana vamwe vada kutobva diaspora kufambira kunorova makuva ana sekuru ana mbuya ana baba ana mai asi zvakare kune vamwe vanhu vakupa vana papa vakupa maprofets avo vana mufundisi vakuvaisa pamberi kuti aiwa baba vakafa vakunamata zvichida baba vaitoitawo zvechivanhu vari kumba zvechechi asi uzongonzi pavanofa utonzi aiwa inini ndoenda kumethodist ngavavigwe nechechi asi baba vakatotaura kuti aiwa inini ndikafa zvechechi vanangu aiwa inini ndaita hangu zvemudzimi yangu kana ndafa zvakare handidi uroverwa guva kana kuti aiwa inini ndirovereko zoita vana kuti aiwa isi takunamata ngavasaroverwe guva ngazvingoramba zvakadaro tingati here mweya uwoyo unoramba zvakare uchitenderera mukati memhuri dzinenge dzasara idzi mweya iwoyo unototenderera and zvinotozosvika pakutoti mutorove makuva acho handiti nekuti mweya iwoyo haumbozorori zvakanaka nekuti unenge usati wasumirwa handiti kunzvimbo yawo kumatateguru then matateguru namusika vanhu vanoziva meeting dzavo dzavanoita sei dzavanoita kuti spirit yemunhu uyu kana yanga yakanaka munhu yanga achibata mabasa akanaka yozenge inozikanwa pane panogara mweya yedu nguva inozokwana yekuti inochizodzoka handiti mukati medzinza ichichengeta dzinza saka kunyange zvidii kusarova makuva munotozongoarova chete nekuti maspirits evanhu ivavo anoramba achitenderera ende muchizoona kuti zvinhu zvenyu zvinogona kusazofamba zvakanaka zvokuti munozopedzisira mazozvinzwa kuti hamunaka imi kurova makuva akadai ana mbuya wenyu ana makutozozviita chete madivisions mafamilies apostle nenhau dzekurova kwemakuva vamwe vanopinda mapendecostal vamwe ndavana madzibaba vamwe avo ndevechivanhu tese toda kurova guva raamai pangaitwe sei nekuda kwekuti mwe nemwe anenge achiita zvechitendero chake vamwe vanototi isusu kuchechi kwedu hatiite zvekurova makuva mufundisi vakati hazvitwe moti isusu hedu kwedu toita se tinorova makuva poita makakatano apostle vangazvifambise sei semhuri kuti pangoitwa chinhu chimwe chete chatagara tichingoita sedzinza rese panotinetsei nekuti ukada kutotarisa Elizabeth vamwe vacho vanenge vachitoramba ivawo vachiti tinonamata ukada kutozitarisa vanhu ivavo ndo vanhu vakatobata mishonga yakaipa mukati medzinza nokuti vamwe vanhu zvinhu zvavo zvinhu zvisi kufamba zvakanaka ivo vakatoromba handiti saka vanenge vachiziva kuti pakagadziriswa chivanhu apa pakarohwa makuva apa pakadii vanhu vachidzoka maspirits avo vachisanganiswa nematateguru avo vanoziva kuti urombwa hwavo hunopedzisira hwafumuka handiti zvinofumuka saka vanobva varambira kure nekuti nini ndiri kuona a number of ministers of God ndinonzwa vachidzidzisa vanhu machechi kuti aiwa endai vanototaura kuti nguva yekurova makuva yasvika asi namatai nekuti vamwe havasi kungorova makuva chete vamwe vari kutokusimudzirai mhepo dzakaipa ipapo handiti asi munoenda asi tiri kuti musazoitawo zvimwe zvakadzika handiti zvechivanhu zvinenge zvichiitwa ipapo asi endai muna atenda muchionawo zviri kuita sei zviri kuitwa muri pamwe chete
nevamwe asi avo vekuti vari kubva watoramba ndanzi aisusu hatiendi isusu hatizodai vanhu ivavo ndo vane nyoka dzapedza dzinza ndo vane nyoka dziri kutorera vamwe vanhu mari handiti ndo vane nyoka dziri kusveta vanhu ropa vachinyepera chiholier than though handiti Mwari vanoti hunhu netsika dzedu nemagariro zvinhu zvakakoshesa zvikuru nokuti ndo zvinoumba chinonzi munhu handiti saka iwewe kana uchiramba kuti uteedze tsika dzako handiti nemagariro handiti nechivanhu chacho uri kuzamei uri kuti uri kunamata Mwari upi handiti hapana chaunenge uchidini uchinamata ndo vanhu ivavo vasingaite vanenge vachinyebera zvinhu zvisizvo pamberi pevanhu asi mukati umu mune zvikukutu mukati medzimba dzavo handiti vari vanhu vakaromba vane marumu asingapindwe handiti vane dzimwe nzvimbo dzisingapindwe kumabhizinesi kwawo handiti so ndo vanhu ivavo vari kuchekeresa futi vachitora ropa revanhu handiti vachichekeresa vachitora ropa revanhu vachiita kuti mabhizinesi avo zvino nezvino regerai chivanhu chiitwe chinokutadzisa chii handiti kuti chivanhu chingoitwe wakagara hako uchiona ko pari kuomberwa zvabva zvakutadzisei zvingakubvisise pana Mwari inga mumachechi tinoimba tichiombera wani maoko hosho dzirimo ngoma dzirimo mumachechi handiti saka chinokutadzisei kuti ungoendawo pari kuridzwa mupururu chiridzawo mupururu pari kuomberwawo woomberawo pachisumwa saka chinhu chingakubvise pana Mwari ipapo chii yes ndofunga paurombwa apostle pamabata apa kune dzimwe mhuri zvakare panogoyiwa nhumbi dzemunhu watiri kufungidzira semhuri kana kuti ari kufamba achibata onzi vanga vakabata ndo vakauraya nhingi nanhingi kana ndo vari kuita izvi nezvizvi kune dzimwe hama apostle dziri kutoramba kutora t-shirt yenyu yeapostle kana blouse yenyu kuti iwe zvinhu zvaapostle hausi kuvaziya iwe ini ndini ndinonyatsovaziya inini ina hangu kwete hatibate ngavaendere zvinhu zvavo totonzoona kana pamasocial media munhu hanzi avigwa newardrobe yake avigwa nemubhedha wake avigwa nechii chake zvine here mhepo yazvinokonzeresa apostle zvinhu zvemunhu aenda ake tikatadzire kutora wardrobe yatete vamwe tikatadzire kutora ingava kana tv yeapostle nekuda kwekuti tiri kuti kwataimbofamba taimbovabata ichi neichi zvine here zvazvingandi batewo inini zvangu ndisina chandakabata zviri zvenyu imimi apostle Elizabeth ipapo inene ndinongoti pfuma yenhaka haina kunaka handitika yakanaka yakaipa handiti ini ndongobhilivha mukuzvishandira handiti zvinhu zvangu sei ndichidaro chinozoita kuti hama dziti isatibati kana kubva kumota kana kubva chii wogoti hatibati chinhu vanenge vachiziva kuti munhu uyu zvinhu zvese izvi anga akaromba hazvina kuchena hazvisi zvechipo chake zvedikita rake munhu uyu anga akaita sei anga akatoromba ende vamwe vanenge vachitoziva futi munoziva paukama kuti akachekeresa ende muri kuzona akachekeresa akadai saka vanhu vanotya nekuti vanenge vafamba ubva vanzi achatora zvinhu izvozvo ari kutozotorana nazvo achatora zvinhu izvozvo ndosaka tichizomboti zvinhu zvimwe zvekumaauction vanhu zviongororei musati matenga nekuti pane dzimwe hama kana kuti vana vemunhu ndo vanozongotora zvinhu zvezve zvoendeswa kuauction zvese handiti muri kuzvona saka zvinoda kuti ongororaiwo zvinhu zvekumaauction uko muchimbobvunza uyu vanhu vekumaauction vaya kuti izvi zvakabvepi handiti nokuti zvimwe zvacho ndizvo zvokuti zvinenge zvaramwa nehama handiti kuti kwete handiti takambogara pamwe pamba Elizabeth
imba yange yakakura iyo handiti kumandara uko handiti imba yange yakakura zvisingaiti handiti asi zvinhu zvakaitika ndezvekuti isu takasvika patori nezvinhu zvemufi zvababa wepamba ipapo mudhara wacho achinzi akatoshayika is it 2 years back but zvinhu zvanga zvichakazara zviripi nemota dzake mahilux akapakwa mugaraji umu handiti saka mwana wacho aingoita zvemadrugs so ndiye akaadvertisa imba iyoyo handiti then ndokubva tiri kuvhiwa imba iyi ndobva tamubvunza kuti iwe ko zvinhu zvese zvakazara izvi mumba mamusina kana chakabviswa mamune 2 malaunji handiti uko kutori newo masofa ako nini musecond lounge mune futi masofa chi ndobva ati kuti isusu tanga tiri kunze ini ndakangozvarwa inini nesista yangu saka mudhara wangu anga asiyana namama wangu kudhara handiti saka mama wangu takatangoenda kunze kwenyika saka paakashayikawo isusu takangomhanya nesista yangu just kuya kuzoviga baba handiti saka takabva tangodzokera zvinhu zvisina kuita sei kugoyeva saka ipapapa zvinhu zvichatobviswa zvoendeswa kwababa mudiki ndokwezvichazogoverwa ikoko asi ndakanzwa spirit yangu ichinditi no there's something handiti right zvinhu zveshuwa zvakabviswa zvimwe but mota dzese dzakasara dziripo nezvimwe mafew things zvakaiswa muri kuona panga pane garage so ranga rakavakwa rakabatana nemain bedroom handiti saka ndo isusu hatina kuziva kuti ndo mama iswa zvinhu zvese mastovhu matv masofa aya nembatya dzavo zvaiswa mumasaga mumabhegi chichi zvaiswa imomo takafunga kuti zvabviswa pamba papi ipapo right takatozototi tavhura saka kwakune windo ramaitoona mugaraji mwemwe saka tabva tazodai kutarisa newindo ri kwakutoona kuti zvinhu zvese akatinyepera mukomana handiti kuti zvakaenda kwababa mudiki zvinhu zvese zviri pana handiti saka sezvinewo bamudiki wacho waitaurwa waisatombogara muno mumara waitogara kukwekwe handiti wakazongosvika pamba tokubva wati ndimwanani muri kugara pana kuti isusu tiri kurenda sandianaka kuti murende pana tikati nditanaka ndobva wati tanaka mwana womukoma wangu kati zvandiva ndandauya kuzoona ndakanzwa kuti ari munomu these days handiti sana ndauya kuzomuona nenyaya idzodzidzi handiti kuti ari kuda kuti zvifambiswe sei zvikanzi aseka endi kutaurire muri kutorara zvakanaka pamba pana isi ndo patakatatotangawo kutohaundwa kwaiuya mudhara akapfeka zvinhu zvakabvaruka kunge zombi ototi muri kutsvagei pamba pangu muri kutsvagei pamba pangu zvinhu zvaiitika ipapo maataki eurwere maataki chaiwo maataki financially maataki chaiwo kuti munogona kungokonana mumba zvaiitika pamba ipapo handiti saka ndobva tatovaudza kuti pane zvinhu so far nekuti unowa mwedzi wechi2 tiri pano but pane zvinhu zvatadiscover zvinenge zvakati wandei panapa mari haisi kugara hope kuri kuya mudhara akapfeka zvimabhachi zvakabvaruka achiti muri kudei pamwe pacho anenge ane gurupu revakadzi handiti ndobva vati yes that's my brother inini mukoma wangu asvika kusheka achichinjanisa vakadzi panapa ndo zvaaingoita aingochinjanisa vakadzi saka paazenga akuzorwara zvekutorwara vakadzi vacho mheno akanga ainaye wacho akabva angoenda handiti
saka munhu akatoshaika ega pano achingoonekwa nagadhena chete handiti. And patori nenyaya kana zvichibvira tsvagai imba mubve zvenyu chi pano. Pane nyaya pana munogona kufirwa kana nemwana pano. Munhu wanzwa kuti pai maiti na4 am munomutswa netsoko yemuElizabeth dziri kuma100 dzaizara pamusoro pemba dziguti isu mota dzedu dzanga dzisiri mugaraji nokuti manga mune mota dzemudhara iyi, saka taingopaka panze. Ndikakuudza kuti dzaitamba dzikadai pamusoro pedzimota dzikadii pamusoro maimutswa na4 dzaizobva pamba ipapo dzaisadya. Pakanga pane miti yemigwavha chinyi mimengo, but dzaisadya kana mengo kana mugwavha kana chii pamba ipapo. Dzaitamba chete pamusoro pemba mumawindo muchi dzozoti kuma99 dzemakuseni modziona dzaakufamba maingozoshayi kuti dzaenda nekupi kana kudzionawo kumanext door kana chii kana. Saka takazongoti taudzwa nabamudiko chikati yowe isu gaitibve pano gaititsvage imba. Saka zviriko izvozvo zvokuti kune vanhu vanogona kuti zvinhu zvavo hazvina kugoverwa chichi vanhu vachitya handiti kuti munhu uyu zvaanga akabata isasa hatingambogovi zvinhu zvake nekuti tiri kutozwa kutoti munhu uyu akatouraya kana kuti vamwe vanhu mufamily nekuromba kwaakaita. Saka zvinhu zvese izvi ndezveropa, saka isusu hatibati. Saka kune vanhu vakadaro kutoti havatobati zvinhu zvemunhu wanenge uchizototi munhu uyu kana zvinhu zvese izvi ndezveropa izvi. Zvinotozoti vanhu vayavo vane zviwindi nemakaro neunyope hwekusada kushanda vamwe vanhu vanotora handiti zvinhu zviya zviya wotongozvudza kuti aiwa ndongokusha mvura nesauti kana kuti otomhanya kun'anga kunopiwa mushonga wokuti iwewe kusha mushonga uyu pazvinhu zvipi pazvinhu izvozvo utore ushandise. But munozongoona kutoti zvinhu zvacho here kana zviri zvinhu zvisina kutombomira musha hapana kwaanombosvika nezvinhu zvacho zvinoparara kana kuti zvinongoperawo nenzira isina kumira zvakadi zvakanaka. Asi ichokwadi ichocho kuti variko vanhu vakadaro okuti zvinhu vanogona kuramba zvishoutaiwa hatidi vachiziva mabasa emunhu. Ini chaiko ndine mumwe munhu mandaigona kuona muhama dzangu kutoti vanhu vari kutofarira zvinhu izvo handiti vachitora vachididi, but ndaitoziva zvangu kuti munhu uyu vanhu vakangana kuti munhu yaanga akaromba ndaingoti kana ndapiwa ndobva ndagachidza munhu ari panext pangu ndaisatakura chinhu handiti zvandaiziva kuti zvinhu zvemunhu. But vanhu ivavo vakatofa. Vanhu ivavo vaida kutora zvinhu zvavanhu vataitoziva kuti vanhu vavakaromba munhu uyu yakauya ane zvinhu zvake zvindezveropa izvi vakafa havasisiko. Saka zvinhu isusu toda kuongororwa hazvo vanhu vasamhanyire kungoda zvinhu ngavambonoti pava pakajeka here pava pakachena here wozvidii. Endi kana zvinhu zvimwe zviri zvinotodhizeva kupiswa kutopisa kutopisa. Aiwa tinotenda Apostle ndofunga vabatsirikana mibvunzo yese iyoyo vanhu vanga vainayo sezvo tatarisana nemwaka wacho tatarisana nemwedzi wacho wekuti vanhu vachifamba vachienda kunoita mabasa akaita sewaya. Aiwa tinotenda nenguva yamatipa muzuva ranhasi. Ndofunga mazvinzwira muri eZimbabwe Apostle Monalita vachipatsanura zvakaipira kutora nhumbi dzevanhu vanenge vafa, vamwe vacho vakaromba, vamwe vacho vachishereketa, vamwe vacho michitozoti tetengana vakanga vaine shave rekubuda usiku, vaine shave reuroyi, zvinhu zvisina kunaka zvititorwidzana panhamo kuti changu chakati tichiziva mabasa akaita kana kuti mabasa aibatwa nemunhu anenge afa zuva iroro. Ndofunga zvakare vatsanangura nhau ine chekuita nekudzorwa kwemweya wematateguru mumusha kuti aiwa kune mamwe matateguru akanga aine mabasa akanaka, kozoitawo zvakare vamwe vakanga vaine
mabasa akaipa. Tinodzora mweya wavo of course, asi kune vane mabasa akaipa unongodzora mweya wavo, hanzi hafu hafu uyo wakapiwa naMwari vachatanga kusvika panyika, unenge usati wasangana nezvinhu zvakashata. Kana kuine vada kubatsirwa naApostle Monalita, namba dzavo ndodzikubuda pazasi apo pascreen, vabatei ma1-on-1 vanoita zvakare. Kana uri kunze kwenyika usati zvinhu zvandiri kunze kwenyika ndovaona sei, ukangovafonera panamba idzodzo kana kuti ukavaisira message vanokubatsirai. Kana kuine zvimwe zvavanoda kuti vakutumire kunze ikoko, ndidzo namba zvakare dzekuvabata. Vari kutanga kuvabata nhasi, endai papeji pedu paZim News, pane playlist rakatongomirira Apostle Monalita vachikupai dzidziso dzakasiyana siyana. Vamwe vangangoti kwa Apostle vanongoita zvedzidziso idzo chete here? Aiwa, ndi marriage counselor zvakare. Kana mune matambudziko mumamarriages enyu munowana rubatsiro rwakaita seirworo. Vamwe vanongonoti izvo hangu zvemakombo, aiwa, asi mwanano yangu mandigere, uchidawo kurudziro, Apostle vanoita izvozvo zvakare. Vana vechidiki, Apostle varipo zvakare kukubatsirai kuti muve negwara kana kuti neramangwana rakanaka, vachigadzirisa tsika nemagariro edu sevanhu vatema. Tiri pano paZim News Bit TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagunjiti Chesarai. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.